Ini zita rangu rokuberekwa naro ndinonzi Tendai Gilbert Mungati, asi ndirini Ishe Murape. Chiito chakaitika pano chinhu chiri kutishungurudza zvikuru isu vakuru. Ndofunga takaberekwa kare kare hatakumboona zvinhu zvakadai zvichiitika. Zvinhu izvi zvinoyera zvinoitika mumatunhu. Hatizivi kuti vanhu vapindwa nemweya upi kuti vaite basa rakafanana kudai. Ini ndakura ini ndakupfuura 8 years hatina kumboona zvakadai. Kunyange zvakamboitika pachikoro paZimbiru, vanhu ava vari kuramba vachienderera mberi. Handizive kuti kwedu kukanganisa here mambo chinamhora neni kuti titambire vanhu vachigara muno. Isu taifunga kuti kurwa kwatakaita nyika, munhu nomunhu ari mwana weZimbabwe anofanira kugara kwaanoda. Zvino tasangana muno vane pfungwa dzakasiyana siyana, marudzi akasiyana siyana, vakutanga kurakidza zvinhu zvavo zvavakabva nazvo kumatunhu avo. Zvino ipapo vari kukanganisa. Inonzi ukaenda kuRoma ita zvinoita maRoma. Iye zvino ndanichibvoko kunzi handova murapa ava vari kumusha kunofukunurwa Makuva, kura kuti taakukanganiswa zvakanyanya. Zvinhu zvakadai zvinorwadza kana kuna ari kuzviita. Zvinhu zvakadai zvatirwadza kusvika kwokupedzesera. Makuva tichitaurwa nemasabhuku nokusvika kwataita pano anoratidza kuti matanhatu akafukunurwa, uyezve mamwe haana nguva huru sokutaurwa kwandiri kuitwa nemasabhuku angu. Kana kukanzwa mweya uchiri kubuda, kura kuti munhu uyu aita zvinhu izvi, chokwadi mishonga yavari kushandisa. Saka ndiri kukumbirisa kuvanhu vese vagere muno, zvakanaka chaizvo kuti kana vachiuya kumakomo edu eDomboshava, tinoziva vazhinji vanoda kunamatira kuno, asi kana vakusvika pachinzvimbo chakadai, tinokumbirisa yaita nguva yakanaka kuti vemapepa navo vari pano vanouya kuzonamata kuno, ngavatange vaona masabhuku voudzwa nzvimbo dzavanofanira kunamatira nedzisingafanirwi kunamatirwa. Uyezve vari kutsvaga masimba. Ngatiwane tichitsvaga masimba anobva kuna Mwari, kwete kutsvaga masimba anobva mukuromba. Uku tinoti kuromba kana takazvitarisa, nekuti kana ukanorapa munhu iye zvizvi hama dzine vana vakavigwa pano vanonzwa sei?